Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatari 263. Ndisati ndaenda kure, ndinoda kutenda zvikuru sapoti yamuri kupa pano pathis YouTube channel Hatari 263. Macomments anenge ndichiverenga, ndaona vamwe vanhu vachiti Hatari keep it up, Hatari uri kugona. Ndichakudomai nemazita enyu pandichagadzira rimwe video, ende zviri kundifadzawo inini saHatari ndinoramba ndichishingirira kuti ndisarari ndinge ndichitsvaga maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndona vamwe vachiti Hatari isusu hatisi kutorarawo, takakutarisira kuti uye neamwe maupdates, but chishuwo chenyu ndinogara hangu ndichichizadzisa, handiregere kumhanya nawo maupdates nyaya sezvairi. Zvisinei maupdates aya ndamabatanidza ese pasame video rineri ngoti mungowana zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell, uyezve malikes enyu anotisvitsa kure, zvinobatsira kuti video rineri ringe richionekwa nehama neshamwari. Saka kana uchida kuti video rionekwe nehama yako iri kupi zvayo, gara wangu like video rineri kana kumuforwardira, anokwanisa kuona this video. Nyaya ndezvomuzora nhasi, first update ifirst yevanhu vanojamba border vachienda kuSouth Africa. Zvisinei pane munhu atraya kujamba border achienda kuSA ikoko nemwana wake. Zvisinei mota iyi yanga ichiedza kujamba border nezvizvarwa zvemuZimbabwe kuti vaende kuSA zvisiri pamutemo, vasina mapasipoti. Mota iyi payaponja vhiri, paita mwana arasika. Inini saHatari handidi kuona vanhu vachitambudzika, kuti vachishungurudzika. Ndinokwanisa kusvitsa nyaya iyi kumasaisai kuti mukasikewo. Kana uchiziva mwana uyu obva wataura kuti ndinomuziva, regai titaure naHatari tikwanise kubatsira mwana uyu. Zvandiri kuita munguva inoida kusiyai muchinzwa audio yemwana arasika nepicture rake ndobva ndaisa pascreen apa, pakuti mwana uyu abatsirikane awanewo hama dzake. So ndo zvandakukuitirai munguva inoi. Ndichadzoka ndichitsudzura dzimwe nyaya dzachona dzasara, tikwanise kubatsirikana nemwana uyu awane veukama. Ndatione this video. Mashove muri sei? Mufana ari kuratidza kuti akabva kuHarare nezuro. Chaari kurimemba hanzi bhazi randakaenda nderewhite. Bhazi rewhite ari kuti hanzi rakamboponja murodhi ameno ndiri pebhazi iroro. Saka mufana yaratidza kuti anga ari bhodha jamba, saka ainiswa nekuya kuvakomana. Saka kombi inotora vanhu hindu yazoya nemurume auya naye padouble T, ndo manga ari mugrupu iroro. Saka ari padouble T ati izvezvi kana pana ane ruzivo, kana pana araso mwana, pane vakomana vabva nevana, padouble T ati ndo paari izvezvi. Vamuzivisa magrupu andogara uchitungwisa, ndo kwandogara. Anobva mhuri yekwachikore kuno kwanda ndavinga mai vangu vanonzi Runyararo Chikora, atifambise magrupu mwana awanikwe. Update vadikani vatyairi vemabhazi, vatyairi vemota, ndati dhiraivhei nehanya nekuda kuraramisa upenyu hwevanhu vakakwira mota dzenyu, nekuti makezi atinonyorisivha munomu gore rakutopera ra2024 ende kutanga kwemonth yaDecember tikurisivha masad news emaaccident zvakasiyana siyana. Ndo zviri kunyanyoitika, ndo makezi atiri kunyanyorisivha. So bhazi randauya nezbhazi update yandauya nezvemuzora nhasi, kana wanga une hama yako yanga yakakwira bhazi reInter-Africa ichienda kuSouth Africa, gara wamubata pafoni munzwi kuti ari safe here, usapanike. Ndatinamatei nguva nenguva. Bhazi ranga richienda kuSouth Africa, paranga richienda kuSouth Africa ratadza zviri kunzi raruza mabreak. Pararuza mabreak rabuda murodhi rakapidiguka. Parapidiguka pakuvara vanhu vakanyanyisa stereki, pakuvara vanhu vakanyanyisa. Ndo update yataziviswa izvezvi. So tichingoti get well soon kune vakuvara. Kana une hama yako yauri kuziva kuti iri kuenda kuSouth Africa, yakwira bhazi reInter-Africa, ndakuudzai sena Hatari handinonoke kukuzivisai. Ibate unzwe kuti iri safe here. Accident iyi yaitika paBeit Bridge, ndo paitikira chiitiko ichichi. Ndatibatei hama dzedu tinzwe kuti dziri safe here. Patinobuda tichifamba nengoro dzemoto, ndatinamatei atizive zvatinosangana nazvo, atizive zvinoitika. Mwari vanenge vakaronga sei izvozvo. Tipinda zvekare munext update, regai tibve tangoitsudzura tobva tavhara update yachona, ndo patiri kugumira. Next update iupdate yavice president wemunyika ino yeZimbabwe anonzi Iyefekezela, ndo ranga riri zita rake. Tichingoti rest in peace kwaari. Akazvarwa mugore raJune 11, 1940, zvichireva kuti vafa vane 84 years.
rest in peace kwavari. Vanga vachinzi vanga vachirwara nechirwere chavanga vainacho. So vice president ava vakaitwa vice president muna 2014 kusvika 2017 ndo pavakabviswa vice president. Vanga vari businessmen, vakambove futi commander wemasoja, vaikambotungamirira masoja ende vaimirira Zimbabwe kunyika dzakaita seRussia, vaimirira Zimbabwe nyika dzakaita seRussia, South Africa neBotswana. Ndokwavaimirira nyika yedu yeZimbabwe. Rest in peace kwavari, ngavazorore murugare. Mwari vatana ruva ravo. Rest in peace kwavari. Much love.